Pane chitiko chatoona kuti aiwa kupolitibro meeting aiwa yakaitwa nemusi Wednesday muzvara nezuro aiwa kwausingadyiwi rinopisa patoona mutungamiri wenyika anouya achiblema kuti aiwa pane vanhu masabotages vari kuuya vachikonzeresa kudecline kwea own economy. Zvatoona vamwe vanhu vaiva vachikondema vachiti mashoko awa ndiye nhema avari kutaura vanhu vari kuzvikonzeresa vanhu vanoshanda navo. Sandapinda mashoko namudanyongo panapa todobva subscribe like turn on the bell icon. Tichimhanya tipinda muzimu aitonoti aiwa mutungamiri wenyika ari kushaya hope mubudanyongo muchinzi. Speaking at a ZANU-PF politburo meeting held at the party's headquarters in Harare on Wednesday, Mr. Emerson Mnangagwa reiterated his government's stance on the ongoing economic turmoil, attributing the crisis to what he termed saboteurs. Mnangagwa stated, acts of economic sabotage, speculation and counter-productive tendencies by those who thrive on greed and profiteering have no place in our country. The declaration highlights his administration's view that the economic struggles faced by the ordinary citizens are not a result of government policies, but rather than the machinization of individuals seeking personal gains at the expense of the wider population. The president's comments come amid the rising inflation, unemployment, and public discontent, which have fueled protests and calls for accountability. By blaming saboteurs, Mnangagwa seeks to deflect criticism from his government, suggesting that the economic crisis is being exacerbated by malicious actors rather than systemic failures. Ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika at some point ari kuuya panapa achichenesa government yake achiti aiwa kudecline kuri kuita the economy haisi nyaya yemagovernment policies, but kune vanhu vari kuita sabotage vari kuuya vachidonedza our own currents, our own economy. But to our surprise vanhu vari vachizvibvunza vachiti those individuals muri kutadza kuvabata here. Noda kuti vanhu vari vachiblame vachiti aiwa vanhu vanoshanda nemutungamiri wenyika ndo vari kukonzeresa, vakomana vari in the regime ndo vari kukonzeresa kutambura aiwa unemployment irimo munyika yeZimbabwe. Ndotize mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.